Manguma Express Padrumas Media ipapo kuti ta Andrew Neshamba Tando and Opa Peter Msara Francis Amandishe Fletcher the Arrow Maker Turumas Media yakanyanya Turumas Media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Turumas Media yakanyanya Turumas Media yakanyanya Bafea fea iwe Bafea fea iwe Zauya nyaya dzamunoda ringa magosipi angave makuhwa zvipo zvakawanda vanatsinga mutanda nemapozitori vanofamba nomweya mune mashavi vanofamba nomweya mune mashavi nguva imwe chete kaiwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi uno tiri munzvimbo yeGlendale. Kune vanoziva nzvimbo yeGlendale ndofunga pamufananidzo iyo yamuri kuona mabva matoziva kuti tasvika mumusha weGlendale. Chikonzero chaita kuti tiuye mumusha uno weGlendale ndechekuti pana ambuya vari kunze vari kuzvindikita mwana, kurova mwana, kupura mwana zvisingaenderani nemakore ake. Saka tatiregai timufambire, tivashanyire, tinzwe kuti ichokwadi here chiri kuitika. Asi chandingade kukuzivisai hama dzinodikanwa ndechekuti patataura navo vairamba nhau iyi, asi maneighbors avo ese ataura kuti aiwa ambuya ava vanapo panopinda gonzo muswe uchipata. Ipapo ndipo patazoona kuti hongu vangataura havo zvavanoda, asi chikonzero vanacho, dambudziko vanaro zvakare rekurova mwana. Uyezve patasvika tatonzwa kuti mwana akatorwa akatoendeswa kusocial welfare. Mushure mekunge mapurisa anzwa nhau iyoyi vakatoona zvakakodzera kuti mwana uyu abve ipapo. Asi chandingade kukuzivisai ndechekuti ambuya ava chavari kuramba ivo ndechekuti havasirivo vakabuda pavhidhiyo riri kutenderera rina ambuya vari kurova mwana. Vhidhiyo iri ritonzi harisi remuno munyika, ndere kune imwe nyika. Saka ndo chatova chombo chavo chekuramba nacho nyaya yekuti kwete, handisirini, hazvisi kuitika munyika yeZimbabwe. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Tauya takanyanya. Nemufana wangu bongwe atimbozaririra yetata iri tititi atimbozaririra. Nemufana wangu bongwe atimbozaririra yetata iri tititi atimbozaririra atimbozaririra. Kazuva iyi muri Zimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi tiri mune chimwe chirongwa zvakare, uyezve tiri pane imwe nzvimbo. Nhasi uno tiri munzvimbo yeGlendale. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pane nhau vakawanda vakatitumira kubva kumaWhatsApp vachiti svikai nzvimbo yeGlendale, kuna ambuya vauraya mwana, kuna ambuya vari kurova mwana zvakaipisisa. Ndofunga vhidhiyo racho regedzai tikuratidzei. Saka tati hatingangoita zinzwa wanzwa kuti nzou dzakapera nemariwa. Regai tinosvika panzvimbo tinozvionera, tinozvinzwira. Saka panguva ino regai ndikupei ambuya vacho vari kunzi ndo vari kurova mwana, tinzwe kuti zvakamira sei. Inini hapana zvandikutomboziva, ndiri kutongoshamisikawo zvinhu zvamaWhatsApp. Zvototi inini kana WhatsApp handina, hapana zvandikutomboziva, ndiri kungozvionawo zvamaWhatsApp nemavhidhiyo.
but mwana iye anonzi Shekman here aripo here pamba penyu? Aiwa hapo. Hapatorina mwana ane zita iroro? Aripo. Mwana wanzvadzi yangu hapana zvandikutombozivawo, ndaitogara naye zvakanaka. Hapana zvandikutombozivawo, ndakatongoshamisikawo zviri mumaWhatsApp. Nchitozongoshamisikawo zvichingonziwo ndairowa mwana, hapana zvandikutomboziva. Mwana uyu tiri kunzwa kuti baba vake vakashayika, ichokwadi? Ichokwadi, akashayika zvishuru. Uyezve amai vake vakaenda somewhere, havasi kugara panapa? Izvozvo handisi kutomboziva, ndingoshamisikawo zvamaWhatsApp. Asi makaionawo vhidhiyo yacho paWhatsApp? Pavhidhiyo ndakazongoonawo yamafoni, ndikutoratidzawo nevamwe, hapana zvandikutomboziva. Nekuti nyaya yacho inobva yashungurudza kana muchiti mwana iye akadaro aripo, uyezve imimi muchiti hapana chamunoziva, hatichazive manje kuti zvikutaurika zvakanyatsomira sei. Ina hangu vhidhiyo iro handisati ndariona kuti ndifananidze munhu wacho ari kubuda pavhidhiyo nemi, sezvo mese ndanga ndisingakuzivei. Haichokwadi, ini kana inino ndizivo kuti ndizvo ndikutoshamisikawo zvichingonzi ndiripo apo nditarisewo zvikutosiyanawo neni, saka ini hapana zvandikutomboziva panyaya dzakafanana idzodzo. Asi mwana iyeyu ane zita riripo yamata kumba kwenyu ariko, hatingati ane hunhu hwakaita sei? Ini hapana zvandikutomboziva nekuti ndakangoshamisikawo zvamaWhatsApp. Aiwa, takutaurawo hedu karekita yemwana iye amugere naye. Mwana akaita sei? Mwana mudiki zvake ane 5 years. Panyaya dzacho ndikutongoshamisikawo zvichingotaurwa kuti ndizvo zvandikutoita, ndakatoshamisikawo, ndakatozvigarira, saka ina hapana zvandikutomboziva panyaya idzodzo. Okay, munogara papi pacho? Pa1329. Ndepapi pana? Apa neJurowa? Panexta. Pana apa? Okay. Asi tingakwanisa kumuonawo mwana ane zita iroro? Aiwa hapo. Hapo. Akaenda kupi? Akatorwa. Pane kwaariwo zvake. Akabviswa panapa? Nechikonzero chenyaya iyoyi here? Chinyaya iyoyi ndakatongoshamisikawo zvichingonzi zvamaWhatsApp, mwana wabva azongotorwawo. Saka uyu mwana wanzvadzi yenyu ndewechiko. Mukuru ane makore mangani? Ane makore mangani? 8. Ko iyeyi wacho ari kunzi mukushungurudza ane makore mangani? Ane 5 vandakazongonzwawo zvichingotaurwawo mumafoni. Ayo ndosaka ndikubvunza kuti mimi munoziva kuti muzukuru wenyu ane makore mangani? 5. Saka otherwise tiri kuti isusu pavhidhiyo riri kusekuleta iri, vhidhiyo nderenhema, asi zvimwe zvese zvakataurika ndezvechokwadi. Zvese izvozvo ndikutongoshamisikawo zvirikutotaurwawo ini kuti ndizive kuti zvakamira sei handisi. Zvese ndikutoshamisikawo, zvese zvirikutoratidza kuti ndizvokufoma zvisiri. Ndofunga baba wakamira anomuziva mwana wacho. Ndopaya pandamboedza kubvunza kuti ko iyo karekita yemwana iyi, tingati mwana akaita sei, mwana ane hunhu kana kuti haana hunhu? Mwana anotoratidza kuti ane hunhu, kamutsura mwana anotori nehunhu. Anotsotsiurika achiudzika zvekuiti? Kamudiki. Ndikutoshamisikawo zvikutaurika. Ini ndikutoshamisika munhu ndaitogarawo nemwana wanzvadzi yangu zvakanaka, asi ndikutoshamisikawo zvichingotaurwa kuti ndairova mwana, ndaita sei zvichingotaurwawo. Saka ini ndikutongozvionawo mumaWhatsApp, saka ini handisiziva. Nekuti muri kuona chiri kutishungurudza isusu ndechekuti from nowhere vanhu vangopatika vati ambuya ava vari kutorova mwana. Sei mimi manangwa mega maraini ese aya pane vanhu vakawanda vasiri kumbonongedzera? Munhu akakuvengai? Handizivewo zvangu segariro yatinenge tichiita. Handedi. But nyaya iri pamaindi yekuti iye, handedi. Somwana haangarege kumborowa mujena aita musikadzi, special like example yekuti iye aigona kuita magomu plastic okanda muyani mukapanexa. Nyaya urowesa izvo zvisitwa kuti ukure kamurarama. But vanhu kana vazoona fuza kuti munhu aita sei, ari kukanganisa mwana.
kozi mfane akayari mudikisitira yakatotena na tete vache vava vachazonesa ndekuti anzairerwa madziro ibuda ropa cheche kozi munhu akarerwa madziro ka anofanira kuti wafani muziva but iye akaoneka kuti one day pananga kumbona chete akapara roko chete pakadona kandakaita sei anoziva zvakafamba sei chete pandakaona asi musikadzo semwana mudiki chete handisanda kudzai kuti aigona kuita maguapa kana kuti apese pese handiti saka akatsurwa wozoita se kunzi aroho zvine zvinoita masome vanhu ndezva imwe nhau iye yamambotaura yekuti aiba zvakare ya zvinoitora asina kupiwa zvishoma yemusikadzi ake semwana mudiki kana mazembe panext apa yakunda kutora so achingopiwa nemuroda chii asi tichitarisa character wise yemwana tingati unhu hwake hwakasiyana nevamwe vana vezera rake hauna asi nyaya yekuti anenge mwana mudiki achikuti kurei zvinonetsa arege kurwa zvake but zvinonetsa character yacho manje yaikura but maybe yokuti andofungira futi semandikidzo iye aifanira achichengeredza mushi kwete kumurowa mwana akaita musikanzi anorowa zvokuti sofa imimi henyu muri kuagriya nekurangwa kwake kuti ngobe usiri kunze kwemutemo kwange kuri mutemo asi mwana musikanzi wake anayo inini handikwanise kuagriwa kuti mwana anga nemusikanzi kana chii handiti but kutaura kuti kana iyese eji yake handiti rachaizoita kuti angatidadikire mbijana palevho yake ndinyaya yekuti pamaninge tochika ndinyaya yekuti mwana uchi kaita musikanzi special nyaya yekuti samagoo pese pese inyaya mombe yaita sei yaiureweyo bhozi aifanira kukontrora iye kuti aite semunhu anga akura asi sekufunga kwenyu sei mwana wayo asisiri panzvimbo nyaya iyoyo ndakabva kubasa ndakasvika chinzi mukomana abuda ende kwari nini nganzonzi ari kusiski zvoti chaifanira ndingebaifanira maifanira unomuona kusiski kwacho kwaari kwacho ande mombomudzawo pfungwa dzake anotaura akati atikura imbijana zvake unotaura naye nyese kutisana yeye dambudziko raitika nderekuti pacho aigara naye vaitaura kuti havazive kwaari saka ipapo ndopakuchimurudza tione kuti nyaya yacho tingaiteere sei ndo zvaakunetsa nyaya inoteereka zvakanaka nyaya ndekuti pane ivo maisakenda ari kupi shekimeni shekimeni akataurwa musepapo pazvakataurika nyaya dzemapurisa saka shekimeni ndakamboudzwa kuti ari tinaye ari kusocial welfare here kandi ari kuti uyu weshofe welfare wangu aripo basa iro saka ndikwakwari ewa iwo akangonditi mimi nyararai sei zvakadaro nyaya idzi tinadzo ndisu zvakanaka iri tsvagai kune mwana wacho munomuonawo handiti ndo yese kuti ifambe zvakanaka mukamutsvaka kwaari mubva maonesana ikoko ari kuti ikoko imimi tsvagai endai ndosaka ndataura kuti kuenda kumapurisa ndo akuziva kwakaisa mwana then nyaya yotangira papo munzwawo mapurisa ndo ari kuziva kune mwana endai kumapurisa ndamboudza kuti imimi endai kumapurisa munonzwawo mapurisa matsanangudziro yachakuita nemaonero yamuchaitawo kune mwana chete mogutsika nawo moonawo nesaizi yemwana moonawo nezviri kuitika kuti muchazvionawo mega kuti ndizvo here kana kuti hazvisi nefesi yamakatumirwa pawhatsapp zvoenderana here neni kana kuti hazvisi maita basa ambuya but manzwiro ataita kubva kwamuri ndeyekutaura kuti vhidhiyo hamusirimi muripo uyezve mwana irohwa hazvitori muzimbabwe asi imi mune mwanawo henyu ane dambudziko anonetsawo ari kufanirwa kunge achirangwawo hake nenyaya yekuti mwana ende pandaigara naye andaisvika panguva yekuti zvomunhu ungatoenda unorwera mwana vanhu achiona hazviite ndiri munhu wonkuru ndakatongoshamisikawo zvichingotaurwa ende maitiro yacho ndakatoshamisikawo navo nevhidhiyo iripo zvatondinetsa saka kuti mukanzi mubatsirikanewo kuti muzive kuti timunoonawo zviri kuitika ndanga ndichikumbira kuti endai kupi kumapurisa
unosvika umuona mwavhunzawo monzwa kuti angatiwo kudii. Muri yeZimbabwe ndinovimba zvamanzwa magutsikanawo kana paine zvisina kugutsai tichiri kuedza kutsvagurudza kuti nhau iyi yakamira sei, sezvo ambuya varamba vachingotsika-tsika madziro kuti kwete mwana wacho haachisiri pano. Izvo zvatizive kuti chikonzero ndechekuti nhau iyi ingave yechokwadi here kana kuti manyepo. Dai aripo mwana wacho dzimwe nguva taimbomuonawo toedza kuasesa kuti chokwadi zvingaitike here zvinhu zvakadai. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pari zvino regedzai timbodzokera zvakare kumatepa-tepa tikupei nhau yedzimba dziri kutsva. Sezvamunoziva pekupedzesera takaburitsa vana sekuru vachibata zvinhu panzvimbo iyoyo, asika moto uri kunzi hauna kumira, moto uri kuendera mberi. Saka nhasi uno tauda kuti tinonzwa kuti chii chakaitwa nana sekuru, vaitibhaiza here, ndezvipi chaizvo basa ravakabata, kana riri rakafamba sei, moto uchiri kuenderera mberi. Ngatisanganei muchirongwa ichochi chiri kutevera. Chekuwedzera hatina isu mangozvinzira, chekuwedzera hatina isu mangozvionera. Ikatigere yakasenga yaya, ikatigere yakasenga yaya. Dzine musoro dzisina musoro, pamwe pacho muono unotoda chikoro, wozvitenderawo kakuna yave. Seni zvangu materu ndaizozivaku, nambuya manjuso vanorombesa zvikoro, vakapiwa simba repasi pemvura, vakapiwa simba iroro. Chimbosiya chigomenti uri mwana wevhu, zvimwe hazvidi manyawi ndezvepasi pano, kuita kwezuva kubuda richinyura, matikudini imi, watikudini iwe. No.